수요일하면 트리플 라디오 빠시. 와, 이거 트리플 이거. 야. 나를 세고 수그루한고 군복. 야. 나를 보아. 야, 운동고서도 배뇨 마스완 와가파네 가베리가 우마 운동고 담부가 담부가. 라코마가니도 배뇨 아쇼가나. 토이타 세고. 어디서 이거나 많이 나와? 아나 많이 나와 레이트 샤와. 레이나 공부라 혹시 보라노? 브라질 니트 이대가 나의 고리리노 아 이거 대지르고 니트. 이대가 나의 레이트 혼난. 아싸. 진짜 내가 좋죠. 레이트. 마마. 추워나 타워야 구다야 수나 구미라 무시. 우나 마리아 이야 2000 US 이야 야마가 코리티스와 나 바바젠스 야구디와 구바사 코아고 사가나 나토티 마망구와 야레바 바바가 이퀘리타가 노풍가 마징기리사 징기리사 무가바타니사 마디리에뉴 마리아초니 마토베나요 무페에뉴 바바젠스 와가조리사이레 구바사 코아고 무시타오라 마리아인데가 코리티스와 구다라빠야 이요요 마마 아 네임만하고 다가티에타 비즈니스 이포파엔디카 바고 리카뉴라 ndikabva ndaenda kuno wakomana mandimba aya anokweretesa zvimbadzwa aya ndikakwereta imwe ndikaita dhiri ndikabva ndavharwa futi ikoko ndakanga ndanyoresa baba ajedza kuti vaite next of kin saka vakomana ivavo obviously vachatouya kumari yavo izvezvi so ndanga ndoda kutoenda kuno wakomana vaya mapostori aya kuti vandikweretese ndiwane futi kusumuka hazvizodi kuti mukadzi mukuru urambe wakangogaraka zvichagoka bhizinesi kekuita mwanangu mama musadaro vedu wei iko zvinezvi baba chedza vari kuti kubasa kwavo kwakusikugarikane nawo imari iyoyo kana muinayo mama kungovapai vadzosera ko ndikutaura chirungu here 2000 US dollars imari here yekuti shuva mungapesanise mukadzi nemurume kuuya kunobvunza ambuya futi to make matters worse ambuya unobvunzwa chikwereti todiko mari yacho niri kudiwa toita sei handina kana sendi ini ndirikutotsvagawo kuti ndokwereta kopi saka kana imimi manyanya kudhinirirwa chaizvo kubasaka tsvagai kwekukwereta munobhadhara upenyu ndokungokwereta kwereta zvinhu zvichitofamba mwanangu mari yangu handa basa rangu futi hanziko hanziko nai mwanangu vanoda mari yavo mama ini ndatouya kuno kuchitokutembai kuti mari yacho munayo zvino mwana muchiti hamuna muda chetiche sei kwendii ndatanga kukwereta here nai mwanangu inga ivo vakandikweretawo ndakambovabvunze iwo wakarorwa ukapere chikwereti changu chakangovharanaka ivo ndokuzovakwereta ndakazokwereta kumashure manje ivo ndo vakuona kunge vanyakweretwa zvekushamisira chaizvo ivo vakangobvisirwa tsvakirai kumwe chete nemari yendiro vakati vachadzoka vakazodzoka kwemadi kumira kuti ndigozouya ndichikupai mari yacho imi yenyu yaigare kuseri kwedhoka imi yenyu ndo yamusingade kuti irare kuseri kwedho inini ndimomauwana simba rekuuya kunobvunza mama musadaro namari yangu nebasa rangu hanziko nai mama ichedza ndikuimba mai muri kuimba zvinomba mune vanhu vakuru muneimbwa here nai mune makuita kunge muri kushaya hunuka munongotaurawo panenge pachitaurwa vanhu nevanhu nai ndikunyepa here nai mwanangu mama ingotsvagai tsvagai kani muvape mari yavo shuwo ndichiitsvaga kupi ndingatotsvagai kutoti ndiwane kuita bhizinesi inini haikuona kutotsvagai kudzosa uko vamwe vakashamufunge vari kutendera nambuya vavo vemotikari vamwe dzimba vamwe mapurazi vavezere vangu vazhinji vaakugara kupuraza vachagari muno muHarare vachiita makwikwi nevana vadikika zvinenge zvaakunzi chembere dzinoroya chembere dzinoda munyaya nevana vadiki asi zvichikonzereswa nemukwasha unenge wakaita sei akakuroorera asina kana mari haana kamari yacho muda kuti aibere muda kuti aite sei ndimurambe here mama murume wacho zvakutoda kuti ufunge wega kozi vane mari variko mazurema eho mwese nhamhe ndakanyarara ndichikurespektai maika but inini nyariko ndekuti ini ndoda mari yangu ndakuchengetedza basa rangu amai ndipe mari yangu ndiende zvangu inini pamusore ngwasha kana ndinoo pese pandanga ndichitaura ndanga ndichifunga kuti muri kundinzwawo nyaya yandiri kutaura ndeyekuti mari handina ndiri kuita kutaura chirungu here kana kuti ndotaura chirungu mane I don't have mainingi my son in law wanzwa mari handina ngwasha mama onai wakutochema vachipee mari yedu mama handina mari vachipee mari yedu muzive makatora kuti munoa muzive mari chipiri nhasi yafred futi ava mutori namuna mari yani mari iri kudiwa kunze mari yekubasa kwenhasi mande mari inini ndarambe ndakati friday asi ndakati friday ine here ndakatora kuti friday yemwedzi upi makandibvunza kuti makatongobuda muchimhanya muchifara
ndakata wapi Friday imwe dzupi ye next year pati 1 paseri pachapo ndoba ndichazokupai mari 2018 ndoba ndichakupai mari tupai mari I'm going to go to the hospital.